Saka suita turi kuona chi. Sezvo mwana arwara kudai. Chikidza ndifonere Gogo kumusha. Ndovazivisa kuti chi? Aiwa, mwana arwara nditi. Zvibetsere zvokufonera mbuya. Saka ndoita sei ndikatadza kuva vafonera sizvo zvimirawo nepaunongofona vanototanga kutaura zvimwe zvinhu kana vakasatoti mukadzi wako anoziva zviri pamwana iyeyu. Asi ndizvozvo kana vadzimai munhu unongoupdatewa kutati mangwana asazoti hamuna kundiudza. Chingoregedzai ndifone tiwe. Yapinda ichirega kutaza kuti. Hello Gogo. Ndinizve. Kusenya chaiye. Ari right uyu muzukuru wenyu. Asizvo atina kana mufaro. Kamuzukuru kenyu zvekarusvavaka akagwara mani. Ikoko kugwara akagwara. Karusvava iko kaya. Kona Gogo zvadizve. Indakudzai kuti muzukuru wagwara mondibvunza kuti wakaitei mwana ko ndoro here. Kaikona kudaro kani. Iva uzotaura Gogo. Andakudza. Mai havatombonzwisisi kana ka1. Izvezvo anything changoitika kumwana kana kuti any problem yangoitika vanototanga kutoblame. Hapana panotaura zvakanaka. Ndiwo unenharo. Ndokwatova nenyaya yacho ira. Handiti tovazivisa vasizve tikaakata. Handizvo zvawanga uchida izvi. Waudzwa ndichiziva kuti ndichavadavirira mazvo. Waudzwa mhinduro. Ndiwo nani kutofunga way forward pane kunyarara. Unenge ndiwo vaudzawo zvekutaura pafoni pachewe sei uchipopota. Papa.